Mhuri yeZimbabwe ndaenda kubatira vhidhiyo raMadam Bosi apo pavakatamba kunyaradzwa 25 rand mushure mekunge Alec Macheso aridza vanhu vodai kutaura zvakasiyana-siyana, mashoko akaipa neakanaka. Ndichikutambirai pano paHot News TV, hamuchange muchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe, zvinonakidza zvosiririsa. Kana iri first time yako ndokurudzira kuti usubscribe, turn on the notification bell so that pandodzoka nemamwe manews updates akupisa ndiwe munhu anotanga kumaona. Ngadzoke munhau dzedu zvize. Second news update mhuri yeZimbabwe ndehairstyle yaAlec Macheso yadai kunetsa mumastreets esocial media yanga akarohwa kunyaradzwa 25 rand. Ndomuromudze zvamunofunga mucomment section pamusoro penews idzi. Much love.